Apana Diva Msoja. Yeah. Saka Diva Msoja ndi Gaza. Yeah, Diva Msoja ndi Gaza commander. Ko baby pa side pakwe. Baby pa side pangu anonzi mouth ya chimama chakanyanya. Wakanyanya. Ndiyaimbirwa nzi na Bombay mutaka wese. Ndakambirwa na Bombay tigetse kamtaka. Papinda na mumona ye. Andonedza mutaka. Ndonedza musika. Kanda jazz. Ya. Shape what your mama gave you. Kanda jazz, kanda jazz. Saka utauro kana chinhu unongobvaruka chete. I don't have anything to say. Ngashaya zvekutaura wewe. Wakurira Mbare? Ko wamzira uko. Mbare is my best friend. He's your best friend. Ndo watinoona wewe wakatipira gotsi. Alright. Unogara munani? Okay, are you married? I'm divorced. Kwewa, are you married? No, no. Kwewe. Single but not single. Home alone. Yeah, home alone. Home alone. Yeah. Yeah, but saka back to Ningi. Nyaya yako iyo. Chititaura kuti imwe rhythm inonzi chi? Imwe rhythm iri kuuya inonzi yakambuwe. Inonzi chi? Akudhara. Akudhara. 2017. Alright. Kune frequency rhythm. Yeah. 2017. And then kune emotions. Rhythm. 2017. Last year it got a full rhythm 2017. Saka next year, this year 2018, what are we expecting? Kune imwe rhythm kubikwa. This year tone 1 hour rhythm. Rota atudiko. Ndamasa kubuda chete. Maartist akatorekodi. Atopinda da. Sasa ngoti kutitsa 2018. 1 hour rhythm. 1 hour. Saka zvine zviri ichi kuti 1 hour rhythm. Rhythm rakagadzirwa in 1 hour. Saka zvine 1 hour rhythm. But makamboita rhythm na PTK guys. Yeah, remember na PTK Phabb rhythm. All right. Uri kufamba sei, uri kuteererwa no? Adi uri kutenderera sikaiti. Okay. Notice here. Mouth, notice here. Notice here chingoma icho chinonzi PTK and Phabb. You're padhuze na producer. Yeah, but I'm not into Zimdancehall. What are you into? Abakudzwa. R&B. Saka uri musalad womumbare. Hausi musalad wombare. Mauda hausi musalad wombare. And as I'm salad, I'm a Christian. Iwewe kuita mu-Christian je? Yeah, I'm a Christian. Since when? Nyatsotaura. Since I was born. Oh, wani makore mangana? 27. Ko Phabb? 26. Ko Chibaba? 19. Wow, wow. Wow, 43. Saka apa nyatsotaura izviri boja man. Mimi munoyatsogara Mbare. Ko kumwe kwawakanzi unogara ndakamboneno kuanzi ukokona namanyame chichi. Zvikoda. Unotembera mageto sazoti hatisi padhuze nawo. Tinoda kuti vazoti tingoti tese mukati. Ndekupi kwaunombogara? Tinod no. Dog den kwenyu chekwe. Ndotouya kuno everyday kumbari ndichita maudzi. Okay. Madasa mageto sangu afile ngetichi takasiyana. Okay. Sisa zvinhu titese. How are you? Mushe. Hayo shandi kuita basa kani indava iwewe. Taura Phabb tasaenda kufi. Mageto ese apanguza kuti kuita zvinhu titese. Hapana nogara kure, hapana nogara musirimba, tichikuita zvinhu chimbari. Yeah. Awa tofana kupusha ma-works. Takaregedza kupusha ma-works tisi vanhu vacho. Kuma awards makawinera 2017. Awards asimaziva. Ko ndanakawina producer of the year. Andisimuziva kuti awards akaita. Ndanakawina producer of the year. Umaziva.
akaitwa Ananosvika nekwatini. haana kusvika kwamuri ini ndakawina I'm a legend Ndakuudzawo kuti ndatora vanhu but anakuziva kuti plus ndakabuda patv pazetv ari kuziva emani. maudzwa kunyara kwendakabuda patv waona face yangu tu patv mad minox in the area chete kusada angubuda pakamera because ndanyara unoziva izvo saka Phabb nyatsotaura zvine power manje tione kuti tikufambisa sei nevanhu ndanoa unonyatsorekodha mamain acts enyu kustudio kwenyu vanoti wakati aridhima vashoti Tinotsebwa tisafanira kuchigodera ninja minister najoba john avava vasari nawepresident avatoura vachimbai kokalisi nakalisi. saka tangomirira muona muchibudisa pa2018 apa handiti takutosvika almost quarter of the year zvichifamba zvichidaro I hope ridhim yenyu inobudawo pano tisati taposta vhiki Vinobuda anytime soon. handiti ka aiwa zvinofadza hamuna hama neshamwari here dzamunoda kumhoresa dziri kunze kwenyika kumativi mana enyika nemuno Mbare neku10 what not Hama dziripo. Vasimisa chimudhara changu Godfather Temboman. Vasimisa mudhara Metro my manager. Vasimisa Future Star. Mfana wangu cheche. My young brother. alright Vasimisa Maud na mudhara Mad Minox out Mbare. awite Mangoma yedu. awite Man. Ndo vanhu kusimbisa vanhu. kwaona hama Hama dzinadzo paradzizive mangoma. hazvina basa vanhu vaunoziva wakakura nawo uchitamba nawo Alright, ndakasimbisa sekuru vangu vanogara kuBenfield. Vanozva mapadza. Purisa hamune aiti ndomudhara ndokanda kudhaza. Ndowani. Ndova ndobiga ita hangu chimudhara. kwaona shamwari Shamwari dzaonedze mangoma. kushamwari dzaukaenda nadzo kuchikoro kana dzakangofarisawo dzakabuda kunze kwenyika nenhamo yemuzimbabwe Dzakaenda dzachiko dzakafa. sure Dzakafa. nemakore mangani klasi yese klasi inenge ne30 something vanhu yopona uri wega Arimo vanosimbisa nadzi anonzi Nito. Nito anonzi Nito Nsigauke. sure yakati kakubeextende Ese kwekwe. asi maenda kutrip sure Sure. gore ripio Ito ne 2002. but haungambozoshaya dzimwe vakaita musikanzi wakajamba bhodha Vanenge varipozva but nyaya kuti ndinotokanga mazita manje kuti vamwe vacho vaizvananani ndizvibalanze faster ndototi ndinonezeka. kwana anti Andi varipo andilinda. kavanogara kuuk kavaivai vamhorese zvine power Ndosimbisa Andi Grace naAndi Linda UK. Big up on yourself. ndini ani Ndiri Phabb mukomana rubika mangoma paMbare Zimbabwe. emufana uchanyeba iwe taura zita rako ravanokuziva naro ukati ungazive zimdancehall zvisina pfungwa izvi Kare Mangurenje rubika mangoma paMbare paZimbabwe. Yemani. vachakuona Blessed. vane vana Havana pana. ikoko Ikoko hakuna vanhu. varongori vega ikoko tandifunga kuti wosimbisawo ka vana vacho Havana hakuna. kweiwo nevana ive Nevana ndisati dada. kwemufana nevana ive kwemi mamai vangani makore acho makore acho First born, Nicole, 10 years. Second, Tiana, 5 years. And then Junior, 4 years. vamhorese isakapawa kako Ndizomhoresa vana vangu. kune Kuita kuti ndive ndorarama. kune hama dzako unofanira kunge nehama dziri kunze kana kwenyika kana dziri muno Okay, ndinomhoresa mama wangu. And then nabangu vari kupi bamwa mamao vari kokumba Mbare. And then bankuru vangu Yari vari South Africa. Nesister yangu nalinda mukadzi wacho.
and my one and only brother Major Hughes and Moshengo. Na maini wangu aliku UK, Viola, and my best friend Judy Daru. Andiro wakataura kuti uchandiconnecta na Judy. Aramboka shinga sekerera. Awite. Saka kune vamwe futi. Anditi. Aiwa mite boys. Hamuna zvimwe zvamuda kupedzisa here. Yemfana usaite ngokushamiswa kani. Kochimimba Kochimimba. Ya, instead Chimimba. Makurwani, nemurogwe Mbare. Isima daraja anorwa maklaks. Man. Ana sekurwani ngwa. Man. Ndida kumhurisa akashanga dzangu tine vamwe kavamwe vari kubhanketi, vamwe vari kuchimande. Asi tisingakanganwi. Kumbira kuti taimai varovera kanzvimbo. Kai? Kakaruya kajorispatura kayani. Hama dzangu. Musati kare nanga. Kana ndafa naenda. Yeah. Awita. Saka hama dzako hauna kana dziri kunze kwenyika. Vose hai vakawandi tiri munhu anozika titori mumwe kuti celebrate asingaimbe hatichikori celebrate saka wese anondiziva fara kuti waona vendera Chimimba 218 vaita bo Chimimba watafara nekunzwa imese mauti Phabb anozani zvese saka munobatika sei Mr. Phabb? Ndobatika mabeti kama records. Ndinotopa namba dzangu. 0715 860 864. 0715 860 864. Maita basi. Thanks very much.